The SADC chairman and president of Zimbabwe, President E.D. Mnangagwa, panguva inoi voratidza kushoresa the Southern African Development Community SADC. Apa toona vanhu votaura zvakasiyana siyana pamusoro pekusina kwavaita the inauguration yaDaniel Chapo anozikanwa kuti ndiye mukomana akanyatsoiswa nebackdoor. Zvanyatsoonekwa nevanhu vanyatsokubvuma vakaona kuti ichi ndo chokwadi chatinoona kuti vakomana vemuSouthern Africa vakomana vanongobvesa nemadisputed elections. Sabina mashoko amudanyonga panapa subscribe like watombe like kuti munobaenda kuti Felipe anomudanyira achiti the SADC chairman failed people of Mozambique. As Maputo inaugurates a new president today, we have seen a chairman who stood alone in his stubborn refusal to provide solutions in a crisis. This is not leadership. These are the ingredients of a failed leader, failed SADC chair. He had disputed elections at home. So how can he solve disputed elections in another country? Charity begins at home. The chair is empty as far as the citizens are concerned. It's useful for evil personal gains, unfortunately and sadly. Ndo mashoko anobuda chikomendewa nemacitizens vanhu vari kuachiti aiwa kufeila kwaita mutungamiri wenyika yeZimbabwe will resolve crisis yeMozambique kwanozoratidza kuti these guys they are incompetent. Zvanyatsokuvareduce kuti vatadze kuinauguratana. Zvatiri kuona kuti people they are not sure kuti kuchiri kutya here kana kuti vakomana pane zvimwe zvavari kuwanda. Tichiona kuti aiwa Opa Muchinguri anorepresenta mutungamiri wenyika yeZimbabwe as the SADC chair, but madeputies ake aripo ari alive at present. Zvitiko zvatikuona zvinongoreza questions zvationa kuti vakomana ava panguva inoi vari kumanaja their positions vanhu zvavasinyatsotobvunzisa kuti zviri kumbozama kuitika. Ngotidza mafunguro enyu muri kudii pamusoro pechiitiko ichi. Kana kumbe section medu mudza mafunguro enyu, musana subscribe like chatomba bell icon.